Ndarenyera kuzaro. Obatsirana. Roita manaki. Muri yakarasika yozoreredzwa. Yopinda pamwe chete. Aiwa. Nodzorera pamwe. Iyo kumachembere darerenyera kuzarura reita manake muri yenyu yanga yakurasika yodzoreredzanwa robatwa kumwe chete takudzorera kwamuri kumachembere. Ndine nyaya yangu yandakaitwa nababa akandishungurudza. Vane fama yangu yavainayo ndobva vanditi vane plasi yavainayo kukonumoto ndobva vanditi kunokuti kune bhizinesi rekuita. Ndobva ndatoona zveshuwa kune bhizinesi rekuita. Ndobva ndatakura firiji yangu kuti ndaendesa ikoko ndaona kuti kunotengeseka zvinhu. Ndanokwereta mari kwandinokwereta. Taitanga business test pamwe chete. Pamusoro yama. Mati baba. Ndo varume iye. Iye ndo varume wangu ndo baba wangu. Saka ndatora mari yeti pamwe chete chironga zvinhu zvedu. Chabva ipapo muzukuru wangu mwana muzukuru wangu mwana wanzvadzi yangu. Ndobva ahodhawo zvinhu zvake, ndobva ataga takishopu yake, ndobva aisa imomo. Vakanohodha vese, vainohodha vauya nemotikari vaisa zvinhu pai. Vakatora zvinhu zvemukomana uyu vachiisa mutakishopu mavo. Vachitora zvinhu zvarivhi zviya vachiisa mutakishopu mavo. Ndobva ndavabvunza ndikati imi mukutora zvinhu zvemwana uyu muchiisa mutakishopu mimi. Saka zvinozoita zvakanaka here? Ngatitengesei zvedu mutakishopu. Zvemwana isiyai zviri mutakishopu mavo. Ava ndobva vambotadza kunzwisisa, ndobva vaita zvenharo. Vaita zvenharo nhasi unoita tengesa zvinhu zvinonyatsobuda zvakanaka. Ndadzoka ndati ini ndakunonorima, nguva inokurima ndakunorima kumusha. Ndakutoonekana zvakanaka. Ndauya kuno kumusha kunorima. Ndaita 2 days ndiriko ndobva vafona zvikanzi muzukuru wangu arwara kuGlendale. Ndobva ndaenda kuGlendale. Ivo vakabva kupurasi ndobva tanosangana kuGlendale tataona muzukuru yachisvimba dumbu. Muzukuru uye ndobva ndati vamwe vari kutichi inonzi anenge akatora mukadzi womunhu kuzvimba chidumbu. Zvikanzi ndo anamubvunza ndikati iwewe tichaona kana ukatora wakadzi vanhu taura pamwe rukawo. Zvikanzi naye gogo harisi rukawo asi mukadzi wandinaye ndiye anofanirwa akandipa mushonga kuti dumbu rangu rizvimbe. Ndikati kunyara kutaura zvako asi da wataura chokwadi tiudze vanhu wakadana navo. Vanhu wakadana navo vese toda kuenda vamwe vanhu kuti vaunduzozvanzi itai kuti anoweti yevanhu vaakadana navo umwe dumbu rake rinogona kuserera. Ndobva taita zvese izvo tikafamba door to door kune vakadzi vaivaya. Zvikanzi gogo muringondinetsa pamusoro muzukuru wangu kutaura uyu mwana wanzvadzi yavo yemurume ndiye here anotaisa zvinhu mutakishopu. Iuyu yaimwe machi. Saka uyu muzukuru weuye ndobva taningire kuti anoweti yeye anoweti yeye. Ndobva tazoti aiwa ini ndiri munhu wandinoziva kuchweshi anokwanisa kuita sei kumugadzira dumbu iri. Ndobva ndaenda naye mwana uye ndaenda naye anombozati mabi yangu uyo vakusara kutora uchi mukadzi wemukomana uye ari kurwara. Vatora mukadzi uye inini ndikurapa munhu ndafonerwa kupurasi ikoko ndozvaitika kunoko. Ini ndabva ndaona kuti ini ndakasiya mwana uyu anogona kufa. ini ndaunomutora ndino kuGlendale. Vanhu vanozonditi chii mangwana mwana uyu afa kumusha kwedu. Bakaona naye kumusha kwenyu? Kumusha kwedu. Achirapwa kumusha kwenyu? Right, makagara naye? Ndakati ndamirira atanga apora. Apora. Ndozoenda naye kupi? Kumusha kumba kwavo kuGlendale. Kana apora ndozoenda kupurasi ndononzwa zvikutaurwa izvi. Saka ndaenda naye kupurasi, ndaenda naye kuGlendale apora, dumbu raserera. Ndaenda naye ikoko. Ndasangana nevava vandifonera zvikanzi ko muri kupi? Ndakati ini ndiri kuno ndaenda kumukuru kunotorawo mari kumukuru. Ndikati ini ndiri pakiu yemukuru. Zvikanzi muri kuenda kupi? Ndikati ndinoda kuenda kwawadi. Zvikanzi muri kuenda kwawadi mundimirire pa 10 off.
ndofa ndavadirira vatinofunirwa vauya. Saka ivo havanombozoti mwoyo mangu ndanzwa zvakawanda zvekupurasi. Ndobva ndati inini baba handichakwanisa kuenda kumusha, ndakuenda kupurasi. Zvikanzi ndada kutsvagira motikari mahara yekwawadi. Ndikati unonimanikidzire kuenda kwawadi, ndoda kuenda kupurasi. Ndobva mabi angu ndipe makii yekuenda kumba. Mabi angu yanga ndipe makii. Ndipo makii yekuenda kumba ndobva ndinyima makii. Ndobva ndakwira ndobva ndaenda kupurasi. Ndaenda kupurasi kwendobva ndanosvoudzwa. Pamba patinoroja patakishop ndobva svika nditi amai pasimo murume wenyu akauya nemukadzi kuno. Dai makauya musi iwoyo, dai makatoona munhu ari mumba. Nekuti munhu yakatorara mumba. Arara mumba, mukadzi uya akadhakwa mumba. Arara mumba akakuita noise. Saka ini ndopa ndakati ini zvikuitika pamba pana vanhu. Udze roja rako kuti handizvide. Mai vaya vachipopota ava vari kuzvinzwa. Ava vaperekedza mukadzi uyo kunowacha vadzoka. Mukadzi uyo ndopa akavarongedza nemukadzi uyo ndobva vaenda kupurasi. Kupurasi kunogara mukadzi uyo. Ndopa vakabva vaenda kuendera futi. Kufona kutuma mwana kuenda ikoko uye zvikanzi baba havako kupurasi. Ini ndopa ndakaenda kupurasi. Ndobva ndazoenda nemupurisa. Ndaenda nomupurasi. Mupurisa uye ndobva taona kusina munhu. Taona kusina munhu kumba kuye. Ndobva vazofonerwa zvikanzi ava vakati ndiri kuuya na10 o'clock. Zvikanzi nevava 10 o'clock dziri kure. Nenguva yachine yatinayo panapa. Nguva dzachine dzichiri kure. Takakugaririra. Zvikanzi nevava imi matiri mukuda inini. Imi motonimirira nokuti imi mukuda inini. Ndo zvakangondirwadza nababa chete. Baba, tikukumbira kuti mungonditaurirawo mazimariro aya. Ichokwadi here kana kuti kunyepa? Hungu kana kwaite zvekuita vanhu adzimai? Kwete. Mungatitsanangurira kuti wose kutokana nezvekuita vanhu adzimai. Chokutanga ndofunga ndakavhura shop avo vari kuno. Zvechokwadi sevanhu ndakamboita separate for 21 years nemudzimai wangu. Tadaro vana ndivo vakazongotisaudza kuti tidzoke. Ndobva tadzokerana kudaro. Zvechokwadi ndakauya nini ndikavatora kuno. Ndikati handi munoona shop yangu. Zvechiwakaona shop yakazara. Ini ndikati handina ndichakwanisa kushanda mushop. Shandisa injini. Ndoda kumboona nokuda kuti isusu tiri vanhu vanonwa vanoita sales mangwani ndogona kuita mashortage chichi. Saka inini shandisai. Inini mune muchingondituma kuna order. Ndofunga ndakashanda almost about a month, 2 months. Shop yakadzikira. Ndakwati ndipe imari ndonohoda. Mari dzinongobuda chishoma nechishoma. Ndakutopedzisira ndakunohoda ne$5 kuti ukawana $10 unoenda unotora kapeko wanokezorima. Ukawana $10 unotora mabhisiketi $5 nekambushi. Utatoona kuti zvinhu zvangu zvese zvadzikira. Ndobva ndazongoti hapana chakaita. Zvechokwadi takazobouya kuno. Saka ndobva nditi ndiri kudawo ndiri kudawo tsango kwenyu kwamuri kune business yedu. Ndikati hungu kune business. Saka ndokwanisa kuwana pangu pokutengesa. Ndikati mukauya munoona kuti zvinhu zvakamira sei. Zvezvikwadi tsano vakazouya. Vasvika tsano ndobva tambogara navo almost a week vachiona zvanhu zvichiitika. After that ndobva tsano panapa ndikuona kuti zviri nani asi zvinhu mushopu menyu hamuna. Ndikati vanhu vayadzikisira zvinhu panapa. Zikanzi alright. Ndobva azotaura nomudzimai wavo ndobva atumirwa mari kubva kuSouth kune vabereki vemudzimai wavo. Mari iye ndobva yauya. Saka ndobva hoda zvinhu. Zvechokwadi vakauya ndobva taisa mushopu yavanga wawana. Vaisa mushopu yavanga wawana iyaya. Pakabva pazoita mutauro nemunhu anga akachengetedzwa airenga pamba ipapo. Nokuti muridzi wemba iyoyo aigarawo kune next farm.
saka vaitanga kutadza kutaurirana vakaitsana ndobva ngoti nechirama ubva ngoti inini shopu yachaita ndototsvaga futi imwe shopu. Saka munhu aiti kana akauya akada chinhu ava vaibva vabvunza muzukuru wavo kuti pepe yechiriko here, wonzi yechiriko, umhanya unotora. Ivo ndo vaibata mari ndo vaitengesa imo zvese ndo vaiita. Inini kwangu kungobuda chete nchimwe chindipei mari ndonoita sei. Zvinhu zvakasvika mukupara kuti baba regai titaure tichiti nhau iripo yekumasitoro kwenyu kudzikisirana kubhizinesi ndokudii ai izvi hatisinei nazvo. Nhau yatiri kuda yataurwa naamaya yokuti vakaenda kunorapisa muzukuru mwana wahanzvadzi yenyu akasiya mudzimai wake. Saka muzukuru uyu ndowenyu asi atorwa nomukadzi wenyu kuti ndaakuenda kunomurapisa. Saka kuti vamusiye ari ega akazofira kuno imhosva, vanotoda kuramba vachikutarisa naye kusvika apora. Chakazovanetsa ndechekuti apora kudaro vadzokera vakazowana vakunzwa kuti iye mudzimai wake waasiya ndiye wamakanga maakudanana naye. Ndo zvashota amaya, hati ndo zvatinazvo kudai, ndo nyaya iripo. Saka isinoda kuti mufambe nayo iyoyo nokuti ndo iri mudare yavari kuti yaunobudire pachena pane zvawakandiita. Taraiti vatambe nenyaya vaita basa. Ndofunga nyaya iyoyo yavari kutaura chokwadi. Pachokwadi chandiri kudayira kudaro, ava pandakasiyana navo for 21 years, mukadzi ndiye wandaigara naye. Mukadzi womuzukuru wenyu? Inini ndini ndakatogara naye ndikatoita naye mwana izvozvi ari form 4. Mukadzi iye regai titaure tichidai mirai mukadzi mudzimai ari kutaurwa nezvakewo ndiye ashota amaya. Amaya avari kuti mukadzi womuzukuru. Zvino nhau iripo ndeyekuti amaya vakaenda nomuzukuru kuti regai ndiende kunomurapisa, ndizvo. Asi murume uyu aifanira kunge pane mukadzi wake padhuze. Hatiti zvinova ndo zvisina kukwanisika kuti vaende nemukadzi wake. Saka mukadzi uyu ndiye ari kunzi nemurume wavo nhasi ndiye anotori mukadzi wangu ndotori nevana vake patakasiyana pari. Zvino apa ava vari kuti mukadzi womuzukuru. amai vanotoziva ivo pachezvavo vanotoziva mukadzi kubva nekubvira. Saka kureva kuti amai titaurirei nhau iripo panapa ndeyekuda kuti mukadzi uyu mukadzi wevanhu vaviri, murume wenyu mukadzi wake, muzukuru wenyu mukadzi wake, titaurirei mazira amuniti. Asi manje chinotirwadza inini Samai, mubvunzwa ndokuda kudira kuti chokwadi ndichari kutaura kuti aimbo mukadzi wake. handizvizive. Hamuzvizivi kuti ane mwana naye? Hakuna kana mwana, hakuna. Mukadzi yeye ana mwana? Ana mwana naye. Asi ane vana here? Ane vana here mukadzi? Vana vake anavo. Vana vake? Vana baba wavo? Saka nhasi murume nyakutaura kuti pavana ipapo ndipo pane mwana wavo. Aya kunepa kwavari kuita nekuti dai vanga vachiziva kuti ivo mukadzi uyu vakatomufonera vakabva mufonera kuti uya nehembe dzemuzukuru wangu. Ava vakabva vati ndamai paida kako. Ndobva ndabvunza vazukuru vavo ndikati ndamai paida ukupi? Zvika mukadzi uyu akambodana nasekuru kudhara. Ini ndopa ndakati wodaiti zvinoitwa sei ivo vakadana nemuzukuru wavo vacharamba vaivese here vakadanana ndezvekubhawa hanzi vakadanana kubhawa. Saka inini ndiri mukadzi wake mukuru ndotone nevazukuru vokuti makavaona munoramba mukadzi ina handimuzive. Hamuzivi? Ko muzukuru wenyu iye zvaapora akaenda kumukadzi wake? Akaenda kumukadzi wake izvozvo mai mhanje vakasangana nevava pabhiriji avo vachitobva kumba kwemukadzi uyu. Muzukuru ndivana kuti
kwadi unotora hembe dzako gogo handikwanise kuti ndiende apa ndaamai ndisekuru akanzvadzi hama yake chaiyo handikwanise kuti ndipinde mumba imomo vari vese nemukadzi wangu anotora hembe yezvinhu aifanirwa kunge ari muno nhasi anga achiti ndotaura chiti sekuru dzemukadzi wenyandive hembe dzangu ezvakuraramba imomo ndo mune hembe dzemuzukuru nechitupa ezvaafamba asina chitupa akatobva marimwe zuro izvozvo mukadzi ndowani amai ndo muzukuru ndomuzukuru mukadzi nyange dai vakadanana zvokuhava aiwa handizikuramba nyange dai vakadanana zvokuhava ivo vakutozati uyu akadana muzukuru wangu avaizoramba vainaye. Pane chandauri ndikubvunze amai, imini makatora makaenda kumuchengeta mukadzi wani murume wemukadzi uyu, iye mukadzi wake uyu wachenawo muri kuti mukadzi wemuzukuru makange makatadza here kumuti akatadza niye kuti auya azotwasira murume wake zvavakaita musi wavakandikwidza basi vese vangu varipo vari 2 ini ndambozati vanhu ava vatotaurirana kuti vari kutorana vari kubva vaenda kumba ini ndauya kuno kumusha nemwana uyu ivo vabva vatorana nemukadzi wekunorara kupurasi pari kurehwa ndepokuti chii chaiitika kumudzimai uyu muchienda nomurume wake akaonawo sei haana kuti naye ambuya zvakadii kuti ndiende pakuchete akazvitambira sei akanditi gogo aitonditi gogo ndikuuya mangwana pane zvandogadzirisa kumba ndoteera gogo ndoteera mangwana achina akafona pafoni yavo ndikabva ndataura naye zvikanzi pane zvaitika gogo saka ndisina kuuya asi ini semunhu mukuru nandaziva zvese akafona pafoni yavo manga unauya tatinavo vanga vauya manje kumwana vakauya vakazouya mangwana acho vachiteera muzukuru kwauri kumurapisa saka uyo mukadzi uyo ndiye akazofona pafoni yevava nimi ndima akazodaira foni vakabva vandipa daira muzukuru abva ati kudi ndobva nditi agogo ndatadza kuuya pane kwana ndaenda ndandafambira mwana wangu iye wakati kuti mwana wako wanga yafambira mwana wacho nanzi kwababa ake amene ndokupi vaivo varipo regai taure tichiti ndo nhau dzinouya mumatare dzerudzuru dzinovhengana asi regai ndimbopa gurukota rangu rimbopindawo nyaya yandiri kuona ini ndeyekuti muzukuru uyu muridzi womukadzi anodiwa pano nomukadzi wake anodiwa pano ndo kwatichapedzera titombodzwa inogona kuti imimi ava matimi akafonera uyu imimi manga musina fonere kuti ataure handinaye foni kose asina kuzofonera inini ipapo nguva iyoyo ndakadaira zvakufoni semunhu mukuru asi ndakambotaura mashoko ava akagumbuka sei wazomutuka ava inini mave mangu ndanchiziva ndo zvaitika kuti ndivabudire pachena kuti ndipane zvandanzwa ndati mwana uyu ari kurwara marwariro aita zvazvingaita tipopotedzana asi ndairwadziwa ine munogona here kuzviramba kuti panguva yamakasiyana nemurume 21 years vakanga vane mwana vari kuti ndine mwana aane form 4 pamusoro yava mbudzo wangu uri kuti makasiyana for 21 years masiyana for 21 years ava vari kuti patakasiyana ipapo ndakatoita mwana nemukadzi uyu kusvika asvika form 4 munogona here kuzviramba izvozvo ndinozviramba munozviramba sei chandiri kuzviramba nekuti inika handina kubvisiswa nemukadzi uyu ndakabvisiswa nemumwe mukadzi inyaya yakakura hazvikutoona ndoti handingatibvire kumashure handakubvisiswa nemukadzi uyu ndakabvisiswa nemumwe mukadzi ndakazobviswa nemumwe mukadzi papurasi panaigara ipapo pane mumwe mukadzi wakatosiyana naye ipapo pane mumwe mukadzi wakasiyana naye asi ava kudzoka vakaita kumba hanzvadzi dzangu dzakati aiwa mbuya tiri papo zvakare imi madzokani maugara nemurume muchita bhizinesi pamwe chete mukadzi uyu hapana here pamaimbomuona achifambidzana nevamwe mukadzi yeyo aiwa hapana ko distance yekunogara mukadzi nekunogara nekwamunogara kwakasiyana sei kwakatosiyana zvakanyanya mukadzi anogara kupiko uyu mukadzi nekwaagara nemuzukuru wenyu iyeyo kumba kwavo ndokuti hanzi kumheni sedhuku aishoti ivo ndari kuziva ndokwavatobva izvozvo mheni sedhuku aishoti oraiti baba kwamaigara nomurume wenyu ndokupi kunonzi kuri kwaingira maigara nomurume wenyu kwaingira muzukuru uyu maitombomuona muchimbofambidzana achiuya wacho naseke anga asingauye imimi muzukuru uyu maigara makamuziva kuti here ndiye muzukuru mwana wanzvadzi yavo aiwa muzukuru uyu mwana wanzvadzi yavo atete vangu chaivo chaivo
ndakatogara navo ndichibikirana hanzvadzi yavo yavo. ndiani mwana Ndiani mwana saka ndiri kuda kuti kuimbira mukwamaigara muzukuru aimbouya here uzoona ambuya naasekuru anga asingauye akazouya nekurwara. hatiti kurwara ndo kwakatanga kwakataurirwa sekuru kuti muzukuru ari kurwara ndiye akaenda kunomuona ka saka avaenda kunomuona ndo kwakataura kuti muzukuru ari kurwara chii chakazoitika kwamuri makazoenda mese here kunomuona muzukuru ivo vakabva vandifonera vari kugrandhill zvikanzi muzukuru chiuya muzukuru taanaye panapa ndibva ndakwira bhazi ndibva ndamuona muzukuru apa ndibva wafona makamuonera muri pai paakanga ari panzvadzi yake muglendel ndo paanga ari saka ndo pamakamuonera kai mamuonera kudaro ndo zvakakushungurudzai makashungurudzika kuti muzukuru shuwa asvike mukudai adzimai acho vakanga varipo here vanga varipo adzimai chinondonditi ambuya ndo zvinondirwadza adzimai chinondotichigo saka maona tatika hatikwanise kuipedza ndau yenyu tinoda kuipedza tinoda kuzoisa ndakukupai dheti ramunodzoka tiri kuda musi wamunofanira kuwe musi wa 16 munozoya musi wa 16 kudai